Ruwa kunonzi kwaGeorge kune chiitiko chinoshamisa chatasangana nacho. Pane mwana wechikoro ari kuita kunge akarohwa nemamhepo. Ngatisangane tinyatsonzwe zvizhinji kubva mukati menyaya iyi. Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare e, nemhuri e, iri kusangana nedambudziko rakaomarara. E, regai musangane navo e, munyatsonzwisisa kuti zvii zvanga zvichiitika because tambosvika mwana anga achirwara e, panguva iyoyo hatakwanisa kutaura zvizhinji ende uyezve hatina kugona kunzwisisa kuti zvii zvanga zvichiitika saka tazoteera tikati tinzwe e, kubva kuvabereki vemwana anga achirwara kuti chii chiri kutora nzvimbo e, saka rega tisangana nawo ana baba namai makadii Tinofara zvedu munhu waMwari muri sei? Aiwa isu tinofara. E, ndikada kuziva kuti zvii zvanga zvichiitika pamwana. E, mwana ane dambudziko rekudonha. Tangofonerwa tichiedzwa kuchikoro zvichinzi mwana arwara. Ndopataenda tichinoona shuwa mwana anga arwara akadonha akarara. Ndobva tamutakura ndobva tauya naye. Tobva taendawo kumwe kwatanobatsirwawo tikanopihwawo miteuro yatapiwa. Asi tichibvako hatina kwatazokwanisa kuenda. Tichisvika pabus stop tichingodzikawo tiende kumba. Zvabva zvatomubata zvine simba kudarika zvanga zviri. Zvaita sezvinonzi zvinhu izvi tatoenda kunowedzera. Saka Alright, alright. Kwamamaenda kunoitwa chii zvechivanhu zvemasowe kana kuti chichi? Taenda kunoitwa zvemasowe zvechechi chechi izvi. zvemasowe Alright, alright. Zvane nguva yakaita sei zvichiitika kumwana kuti dambudziko iri pamakatanga kuziva kuti mwana ari kuita achidonha kana kuti eh, munganyatsonitsanangurira pamakatanga kuzviziva? Zvakatanga last term. Last term kureva kuti mwana anga ari right nguva yese. Anga ari right nguva yese. Last term ndipo zvakangotanga. Alright. Hapana zvimwe here zvinoitika mukudonha kwaanoita kana kuita sei? Ya, mwana usiku haarari. Anenge achingochema achiti sekuru ndiri kuona kune zvinhu zviri kunditeera. Ndiri kuona munhu ane pfumo ada kundibaya. Ndiri kuona nyoka dzakawanda dzoda kundiruma. Zvekuti zvikamubata usiku hatomborari usiku wese. tichitambura naye. Alright, muri sekuru, alright. Ko mai vake vari? Mai vake ndinavo vari apo. Oh, eh, mama makasimba here? Aiwa, zvakasimba. Nero dambudziko ramukusangana naro. Ndiro chokwadi mwana. Eish, inga zvakaoma. Eh, mungatitsanangudzirewo here samai tambonzwa ava ndiwani vanzvadzi venyu ndizvo? Eh, eh, samai ah, ndezvipi zviri kunyatsoitika? Dambudziko remwana ndiro rekuti anongodonha. Adonha otanga kuzviziva kuti ndikuona munhu ada kundibaya mama ndakufa mukundiregerera ndikuona nyoka dzichiuya sanhasiwo kubva vhiki rapera anga achingotodonha achidonhawo nekuti mavhiki apera ese anga achingoenda kana katwo pasvondo kuchikoro saka nhasi ndopatazosheedzwa ndopatanomutora tikati timbofamba naye. Alright. Ndingade kuziva kuti ko hama dzababa eh, makambotaura nadzo here? Hama dzababa takangodzifonera vagare kuno vanogara kuChipinge. Vanogara kuChipinge. Hapana kana amwe ari padhuze. Hapana chambouya. Vakangoti tiri kutsvaga mari tiri kuuya. Wo eh, zvichida zvimwe zvinhu. Alright. Ah, pamwe sekuru vachakutsanangurirai. Eh, because hey, nyaya dzacho dzinoratidza kuti dzinenge nyaya dzine dzichivanhu mukati. Eh, sekuru vakubatsirani sekuru ani? Tazongona sekuru anga. Musungagore. Mutungagore. Mutunga Eh, mutungagore. Musundagore, hanzi mutungagore anoita musundagore. Tangoita kungopuwa Sekuru Musundagore. Alright, alright Musundagore, alright, Because alright. tangoita kungopuwawo namba dzavo tiri pabus stop saka isu hatitombowazivawo. Alright, alright. Ah, rega timboedze kutaura nemukomana. Eh. Mukoma muri sei? Makunzwa sei izvi? Aizvi zvanani. Alright, alright, alright. Ah, mungatitsanangura kuti zvii zvinenge zvinyatsoitika kana muchigona kutsanangura? Zvichiitika ndinongotanga kunzwa dzungu. Dzungu ndorotanga kundibata ndobva ndatodonha but panenge ndadonha ipapo ndoonawo munhu anenge achiuya akabata pfumo ada kundibaya nenyoka. Oh, but zviri kunzi manga muchitraya kuda kutiza paitika zvinhu. Kutiza ndanga kutraya, but vanhu vacho vanga vachindibata. Alright. Pane zvamamuchiona? Eh. Ai, zvinotyisa. Ya, mhuri yeZimbabwe, ndizvozvi zvatanga tinazvo muzuva ranhasi.